Hey, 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 longest time ever. Hi, people. Longest time ever. Kurugupisa, guys. What? What? Kurugupisa. Jamais pisai. Welcome back. Welcome back. Kurugupisa. Kuno kurugupisi. My goodness. My goodness. Kurugupisa. Okay, say that. Yeah, in that Zokaba life, Magisa in the Shamai. Eh? Yeah. Magesi ain't could say people, but anyway, I'll continue with my lesson because at least it's true. Jai, we need to share when this George Nifon. Could say people, Maikan. Kukusuwai. I think it's maybe 15 minutes. Ndovanda enda zvangu because zisayaenda zisayabaya guys. Maybe 1 second. Right. Anyway, yeah, guys, ndakafamba handizondoti zvakasangana chatoita story time. Ndakamboti kuna Drasabe tinoita story time. ZCP yedu tuchiri apa ndiri apa chitaura mabiribobi atakasangana nawo pakuinda kuchiredzi yo takasipakwa. I didn't, I wasn't even expecting kuti kuhoterekete seyoyo kuti room yangu zvainakidza. It was really nice. I think that was those. So thank you very much. Ndichatanga ndavabvunza muda kuti vataure zita ravo here madha vachoni. I think vanoita izvozvo kana kuti because inini I met the brothers ndo vandakaita navo ma-interviews where I actually offered to do videos for them. They didn't ask me kuti ndiite video, but anyway ndakafarawo bhayapfuura 10,000. Oh my god, ndakafarisisisa ona manje. But Chiredzi was so nice. Food,
maybe okay, amene ukaona akundinzwa guys, makundinzwa ere network yangu yange yatongodonha, magetsi aenda guys, you know how it is kana magetsi akaenda. But sezvo ndanga ndatotanga live stream, so I don't know if I should continue kana ndozoita mangwana kwakachena. Amen. Because nechitaura kuti ndisadisturba nyasha kubasa kwavo maona manje. But anyway, ngatidzokera hangu panyaya yaGogo and also the title yandanyora kuti definitely we had a nice trip kuenda kunonzi kuenda kuchiredzi tikavaona Gogo just my story time yedu yedu maybe mangwana kana ndikasaona dress I would do my story times ndega then ndozoma upload of what exactly transpired during the trip kusvika nhasi. Handiti ndotaura ma-pros and cons because ndotaurawo pamwe nini ma-mistakes angu andee ndakaita nezvimwe zvinhu zvandinenge ndichidzidzawo and what I should do and what I should not do as well. Handiti hakuna munhu ari perfect. Then tichiri ipapo todaina pakuti nyaya yaGogo vakafara zvisingaiti. I think vanhu vazhinji makaona achifarira magumbezi. I'm actually excited as well because some people they chipped in vachiti oh we want to help that little boy nemusikana uya zvinofadza guys. I wasn't even expecting that, so tichikumbotaura tinzwa kuti tinokwanisa kusangana navo rini si nevamwe vari kutoita vachisonawo vachimusonera musikana waya hembe zvinofadza izvo. So I think tomorrow I shall not purchase some of the stuff zvakanzi musikana atengerwe. Munongozivawo sevanhu vechidzimai pakadonetwa something like that, so I have to go and buy tomorrow. After taona kuti problem yandikuona kunge like because mota yangu yakatanga ngosheka sheka zvasikunzwisa kuti ndakambofunga kuti ivhiri here risina hanzi inonzi chiko kanzi hanzi harina kuita gramu inonzi chiko
rekuti vhirika rakaseparata sort of. Saka meno bva ndambonzi chinhu engine mounting kuda ndochichisa chaita lucy, saka ndosaka iri kuvhibrata too much because ndandakutochityawo patakazodzoka kuno takazodzoka yamu60 nezuro chaiye patakangofamba ida kuenda kumashops uku yaifambira mu40 nhasi chaiye yanga ichiramba kuindokana mu40 yanga irifambira ari mu20. Saka handisati ndanyatsoziva kuti chiri kukonzera kuti inyanyosheka kudaro. Guys, kana pane mashemarians vanoita zvemechanics guys vadambondibatsirawo guys, kungondibatsirawo please help me. Ndanzwa ini vasikana nekumboenda kunana makanika. Help me guys because apachazivi manje iri kuita kusheka kuita kuti so zvandiri kuita kudai so ndo zvainenge ichiita guys. Dai leti sanga ripo chainditiwo chendioredza kuti ine ichidai futi wachindiro chaindepi zve achiitei washari pano kuyake mukiripi to bullying iyoyo. Right. So so I'm praying kuti maybe by the end of this week ndokwasangoenda kudzokera because meeting yandaita nani navam social worker vaindi-updata vachiti mufundisi vekukereke vaya vakavaka imba ya 2 rooms vakazoita meeting navo because ivo vangwati sezvo tine mari iyi yatinayo for the meantime we can finish flat ya zvaitaurwa nevanhu vazhinji and also buy or purchase zvidhina zvinokwanisa kuvaka kitchen. Ndo zvaiitika ipapo ngamoda inini I think ndazvinzwa zvamutaura but I think you have to discuss zvimwe zvacho nani navarich film. So vakadiscussawo zvavakadiscussa. Unfortunately pane zvimwe zvokutiwo ndofunga varichifilm wacho ndina kumbira kuti vange variwo vari kutaura. Ndizodi kutaura zvinhu zvisizvo woposha paya vachifilm wozonditi konai sister shema maizotaura sezvisei. Handizodi izvozvo. Saka ndo department rekuside kokoko kupechesa material because ivo vaiti hanzi isusu tinosimuka kana materials avepo. I think makavanzwa chidero vanogara vachitaura every day. So social worker vakati isusuwo futi hatingofaniri kutanga tabata flat iyaya ngotanga ngoibata ngota kutoipedzesa tisina kutaura nevanhu vakatanga project kuti vedwe isitauya asi we can offer kutenga kuti let's say zveroofing nezvimwe zvasara zviya imba ipere iplastwe vanhu vatange maybe kugara imomo. Tinofanira kutaura navo tovazisa ndo zviripo. Ivo vochinguva nevanhu vavangu vachitaya ndofunga kuti vange vachingongodza nekuplasta plus kunocherwa mvura kure. Saka vangu vachitiwo ndofunga pakutora kuti vaya vanga vagara vachitanga nebasa ravo riya vangopedzesa ndo urongwa wanga uripo. Saka vakazondibata zuro vakati mufundisi vakati hazvina kushata zvose vanozvisapota meaning kuti nyange tikasenge tola jongwe kana mafidlongo ticelebrata mbuya vakugara mupalasi yavo iya vekuchechi vanofanira kunge varipo zvakare because ruoko rwavo rwakabata pakuita 2 rooms dziya although vakazokundikana vakagumira pashira but at the end of the day they actually did something for our gogo. Saka social worker vakataura navo ndo zviripo. Then in terms of definitely food yema-workers chabva nayo kunoku because pane zvakarongeka nezvimwewo zvandaipiwo nezvimwe zvandichanokollecta ndasvika kuzaka maybe I'll document zvakare because ndira kuva maketo futi kagarden kawanda zvekurima maonyeni nemavheji. Vatete vangu vaya please support vatete maidrasira vari kuzaka vaya. She's very hard working. Ndaitovanyengera ndichivati vatete guru vanofanira kurima maonyeni akawanda toinda muzakajerera muya tombonotengesa vatete kana matengesa tomboinda kumbonogara murestaurant kumbonorya kudai. Vatete vangu vaya vakaita go through so many things vachiri mudiki kusvika pavari paipa vakashingirira zvinhu zvakawanda. Saka ndofarira determination yavo yavainayo. Saka ndikavati I'll come back ndichicollecta mavheji ndikati ndakavati I offered ndikati I'll buy from you. Kana kuti pamwe ndobva nawo kana kuti kunombari ndozodii ozovata kumbode I'll just pass through ndoita sei ndocollecta mavheji aya ndoenda nawo ndotengawo kwamuri imimi. Saka vakaramba
vakati handidi kuti mutenge mainini, ndoda kumbai kupai kusapota zvamunoita nemaonion ndokusapotai zvamunoita. Unfortunately kusaidi kwavo kunenge kunonatsonetsa kutiwo zvimwe zvirimwo zvakawanda zvinyatsokuibva, saka vanomira. Ndichazokuradza imwe ndikakwanisa kukasira kusvika kuzaka, ndoda kuti vakuitire example yekuti vanodyara sei chibage chavo. Uko havatorina mombe, vanoita zvekudhiga nemaoko, ndo zvavanotongoita nekudivira ikoko zvakare. As a single mother, I think my aunt deserve a trophy. Imari yangu pamwe yandisina, but I think zvikazoita in the future daumbovatrita one night kana kuti ameno kuti kupi kuVictoria Falls here guys, munhu uno wakasununguka. Ndotombofunga ndombota maskiti nawo ndomboita chiko, ndichiri kuvafungira ndonyatsoita chii nawo. Vanondinakidza singaiti vatete maidzirasira vekuzaka vaive vanondisipaka zvokuinda. Mukanzi vachindiwanzira imi mofano kusekeni vanondiwanzira zviri soft and nice zvinyatsopinda panyama, and vanotsiudza kafuti havatomborera zvokuti chii, vanenge vachitsiudza zvinazvo zvakanaka. But anyway ndangopinzawo zvakasiyana siyana, but ndofunga panyaya yaGogo ndochi ndo zvezvimwe zvinhu ndokwanisa kuti ndo zviripo. Saka maybe by the end of this week ndofanira kunge ndakuti ndidzokera. Ausi kuti mangwana tione kuti zvekuchinya mavhiri zvatamboita izvi nhasi nebrother yangu, after ndaudzwa matheory ese andaudzwa, zvichashanda here kana zvekunzi ranga risiri muyekera vakaseparata izvi, kana kuti vari kuti chiinjini mounting hanzi chepasi pemota kuda ndo chaluse here, chinenge chakamheno kuti chakatsemwa kuti chakaita sei, I'm not so sure. So ndichazonocheka maybe tomorrow kana chanzi ndicho, then I think I have to purchase chimwe chinyowani futi ndoisa chacho ichocho because chepamusoro chakafaka 2 ndikachireplace. Then oh my god, let me also kune mosquito guys, let me also thank there's someone and ndikwanisa mention against akandi offer kuti chinoda to say I want to help nemavhiri maviri, go and check kuti antamari. Unfortunately nhasi handakwanisa kuenda kunocheck because ndanda kuita zvema-second hand. Ma-second hand anenge ari ma$20 to $25, saka ndo andanda kuafforda inini iwayo, saka nditi ndanotarisa kuti ma-original antamari. So I haven't gone there kundiona kuti ma-original wacho ari kuita mari emasize because I'm thinking my 185, 65, 15. So I can't offer that part 2. So maybe tomorrow I'll be able to go and check. This is all communicator nemunhu wacho niye. But so let me just say thank you to that person because I wasn't even expecting that as well. Ndoshandokwanisa kutaura for the meantime. Thank you very much. It's not easy. Uchimbotenderera vhiri rachekwa, vhiri rachasei, pamwe pacho unobayiwa nemunzwa, pamwe pacho unonzi rabuda muyekera. Zvokwadi gore rinondoguma ndatogirajuweta nekuita makanika mawana manje. Apa ndakutodzidziswa nhasi nandichidzidziswa kuchinja yekera. Uyu usunungura vhiri nekudzosera, ndichatopedza mazuva ayo chingodero usunungura nekudzosera, handisati ndogona asi ndichatogona chete because ndakadzidza something. Zvondototaura story yangu zveizvozvi, zvandakadzidza something pakuinda uku vanhu vachiramba kumira murodhi. Apa handigoni kusunungura vhiri rachoni, ndodii. Saka ndikutodzidzira mangwana futi ndombozama 2 times zvingosungura chidero because kungosunungura nekusa kuti jega rinogara papi. Kusaka namose rugareka is not even funny. Saka ndofanira kutoziva kuti jega rinogara, ndinongoona vanhu vachisa chitanda chachisimbi pasi akanzoti chechinda pai. Saka ndozvandinombodzidzira manje izvezvo because ndiri kunyeberai guys. Ndakagwadziwa pandakaenda uko last time, ndakagwadziwa moyo wangu usingamboiti. Nyasha chimboisa link, I think that's pretty much it. Gogo zvayo nhandisi hangu zvakawanda but ndizvo zvizvi we happy. But mastory time nditori nawo chaiwo. I think chapter 2. Yeah, 2 ikani split 2 because ndaunyatsotara yevhiri yakandibata kusvika paapa ndikatoifunga apa pangu panotorwadza kutoti piu pachirwadza guys. Ndakagwadziwa even uyu wacho nive kuvhiri ikokoka tadamuti
senda friend request kuFacebook. Lucky ndo ratakaita ipapo. Ndo vanamusendera message. Ndikanatsomuudza kuti I'm not happy. What you did was not nice. You guys matipidibira. Akati, hey, next time. Guys, ndo zvakataka nditi next time buy a new vhiri shamwari. It's not my fault kuti company yako haibhadhari. Onzi company yaunoshandira haibhadhari. Anzi munofanira kutengerwa mavhiri manyowani shamwari. Wazidzwa. Kutofamba nekira izvozvi tida watotenga rimwe bhara ndikati guys musazodere imi saka dai tafa maita sei nemavhiri awo tichifamba tichiti uri muspeed muchinyemba kuti magadzira ndakagwadziwa guys I'm not even joking kuswera suru akauya futi akazonimosa ndikamusira nhamba ndikati taura neni kunhamba uko ndobva adzoka auya nezuro futi mbva auya vanamudza kuda kuitira live stream ndakamuudza ndada kuitira live stream ende ndikanyatsa zvifunga kuita live stream ndatsokutaura nezita rako nezita rako ndinga ndakakumbira regerero ndikati ukakumbira regerero asi wakalhaka $6 yangu andi $6 yakaindira mahara kundiisira chirabha chimupepe zvengu chitukutuku chirabha bhendi zvacho maidoti andakakumbira regerero wani ndo zvazvinoitwa here ndikati makakumbira regerero asi makatsotsonyazve $6 yangu ndikatoita losi ndini pakati zvokwadi dai kuchinzi kunofamba zvowo handidai takapwa musi wacho toita story time mangwana kana magesi akauya nobva ndetoiita nhasi ndichine vhavhu kudai nekuti nyaya ndikangoifunga inondira pamwoyo pangu panopisa guys I think inozonyanya kundirwadza ka ndechekuti tataenda mberi ndobva taadvertwa dzokai sure apa tatomborova ndofunga more than 30 minutes kilomita ndogona kumamesha asi tatobva muchivhu guys tabva muchivhuka tainda nimunoziva masvingo road inodai kuinda kumusoroko isu tinozokona kudai kuinda nekwagutu saka taenda ikweko tatopfuura pepe takutosvika pakwari panoziva pane kwari so ndopayakafira kuti foto vhiri rakacheka kuti hamene zvinhu zvaiva murodhi musoro zvakanga zvavango but zvakazobviswa ndakazvona zvakazobviswa I think vanhu vazhinji vaichekerwa matayi nezvinhu izvozvo izvo saka hamene zvimafufu zvechii but zvaicheka mavhiri ndobva taadvaiswa nzi pane kuti muinde mberi kwaguti ichodzokai sure dzokai futi uku kwakudzoka ndinonga ndo zvakandigwadza kuti denda ndasvika maybe mberi kare isi takadzoka sure uko kudzokera vanhu vakasvika vakatipidibira guys ndakagwadziwa ini ndakagwadziwa mai mwana ndimbodi kureva nhema kana ndakazvambogwadziwa nekuvha kwamari vanhu varume muchivhu vakambandigwadzana makanika uchivhu dai vakangotaura kuti hatizvigoni kana dai vakangoti ndago nechibhisikiti chako zvaitova nani ndo chatakazotosvika nacho vedwe nyasha chiisa linki handisipiziva kuti waendepi nyasha imboisa linki nimboona 1 or 2 people nyaya yangu kuda kutoipedza yechivhu guys apa tisasira manje ndiaizonext achimisa mota chiti kuti azvokusenga misa mota po tibasigwe pano apa mota hadzimire vanhu vekumasvingo vedu wai muchidero ndoda kutaura nezvozvizvo especially futi parwoi pandova wesi ndopatakafirwa futi pechi2 vakumana mota dzinokupfumbura ende hakuna inogwira tsitsi musadero vanhu kumusha kwangu vasikana zvokwadi here takavirirwa tiripo 1 hour tichizama kuti tibatsirewozve tikaguma guys tainda ndikati dzirasira bude famba uinte kundotsvaga vanhu vanotingikinako vanomubhadhara munhu wacho nekuti auya atichingire vhiri katomubhadhara munhu yeye kuti atichi apa mhene wangu guys handisi kushora vati baba pandakaona kuti papa vanogona kuchinja vhiri baba vasvika guys ndikusiyeni makahenga ndozonyatso kuita story time vasingazivi panogara chegariya ndoriisa pa hamene kwangu ndoisa ndikati ina handipoone wangu achiderini kosei muri kuisa ipapo guys ndokusakoni ndamboserugarika vagara babaekera paya vaikomberedza vanga vakareba bebe vavo vapinza makumboone muzasi kudai so vapinza kudai ndikati hamukwari makumbere kana mukawirwa vanzikana ndotoziva zvikutoitika kuti zvikudai ndikati musati mabata tiri kuchajana mari because pamwe muchanichajaya ndisina
habva wada kutanga useka saka ndine mari yakati ndiyo yandinayo yekuti ndikupei kana mandichinjira vhiri rangu apa ndanda kuti nai Jesu kana baba vangoda kuisa jega pasingaiti ko vachagona sei kusunungura vhiri iri apa tatane 30 minutes 1 hour tiripo tichimisa mota dzichiramba kumira second time same vhiri sembe vakativhara kuti namira pepe pabvaruka guys handibodi kunyebera izvo nyasha chidzoka zvako shamwari ndiindeni ndozoita story time yangu ndizoiuploada story time yevhiri zvakaoma hazvo musi uyo ndakati ndichidzokera ndikunosvika kutanga kudzidzira kuti vhiri rinobviswa sei vhiri rinodzoserwa sei asina muchijoga kani mukujoga epiko wakamyuta nyasha mastreet ndachikotosa wabva wabuda mamanje ndandiri ndega mapa apa wabuda namba baki muna chikotosa mamanje so unojoga nani ndega ndagaina ne 1 month ndagaina 7 kgs 1 month ndikazototatasawo nhasi asi nevhiki I think ndakatogona kana 20 maryira ndatanga siri he 1 month ndagaina 7 kgs only 1 month kuzoti pandozogara 2-3 ndotopinda mu900 wanengani izvozvi total 87 but unozidhonza zvako ndawedzera zvewe ndaonekwa ndichirya machipisi nawo ashinhasi akanditi ko zvazvizvi makurya machipisi mwari ngatibatsire akura iyo shashi ndidonhedza zvangu ndiende tozotaura mangwana alright tiripo bye bye guys, see you.